right. Admin iri kubatsira panyaya yaComrade Nyokayemabhunu yaswerawo iri busy wachibata basa rakanaka. Then sekuwirirana kwataita kude so tichanga tasvika muSouth Africa last taamo isisu tirotaura even nemazita because inini handisi eghost. Inini ndiri munhu ane zita. I don't hide whereabouts. Nenyaya yekuti ine revolution, if you become a coward, you become a victim of these guys. We know zvavanenge vachiita nema-agendas avo. Therefore, we also prepare ourselves for that. Right? Takatarisana neissue yecourt. Tiri kuziva kuti Comrade Nyokayemabhunu, the previous court yakatisiya tiine 2 cases to answer. Issue yekuimmigration iyo isina kuzofamba zvakanaka nenyaya yekuti pakaita a conflict of documentation after papresentwa the document the second case yewarrant of arrest yakaishuiwa nepolice station yekuCampton Park. Tichataura kuti chii chakaitika pane zvese zvichiitika izvozvo because information takapiwa. Mistakes ari kuitika panyaya yaComrade Nyokayemabhunu apo pavari kutraya zvigananda kuda kuita political persecution attacks avo ari kukonzerwa nekuti zviri kurongwa an individual. This is an agenda yaShoni Mnangagwa. Haisi Zimbabwean system kana kuti police iri kubatsira. Pari kuzoitawo wehukama 1 or 2 vanenge vari mugovernment system vari kushandiswa this family to push their agendas. Ongororo yataita ndezvekuti hatina Zimbabwean system iri kuataka Comrade Nyokayemabhunu, especially kugovernment, be it the police, be it the army. It's Shoni Mnangagwa ari kuita a private political persecution achishandisa a few are connected nawo mugovernment as a way of trying to save his father who failed to sustain power nenyaya yekuti he is struggling to deliver. Saka vakutraya kuda kutsvaga masurvival tricks vachida kutraya kuda kunyararidza whoever is speaking. So mistakes avari kuita, they had made mistakes date of birth, they made mistakes dzenyaya yestand, they don't even know reference point yavari kupa. Kana paine munhu akapara mhosva like kuZimbabwe, the procedure which was supposed to be done ndezvekuti the Zimbabwe Republic Police ndio yanga ichifanirwa kuapproacha Interpol kuti tiri kutsvaga munhu akadai, then Interpol takes over no create a warrant of arrest using the South African systems. So ongororo yataita ndeyekuti hazvina kuitika izvozvo. Vakomana ava vakadeedza one of the youths from the South African politics are influential. They offered him $50,000. Mariyo tiri kunzwa kuti yakabuda. Taakuedza protecta mazita emaorganizations because maorganizations macho imomo munewo maprogressive forces who are also related to us vari kuedza kutibatsirawo nekuongorora kuti chii chiri kuitika. So wamuoffer $50,000 akapinda muSouth Africa and he did a shortcut yekuinfluenza the creation of the warrant of arrest yakacreatwa yamakaona ichitenderedzwa mumagroups. That was not a proper warrant of arrest yakaitwa paya. It was system manipulation which was influenced by zvigananda. Then wachiita check on that,
Interpol ikapiwa that warrant of arrest, they need to check kuti nyaya iyi haisi apolitical persecution here. So challenge yavakuita vakomana ava, which they were arguing pameeting yatakataura yakaitwa kupolokwane, ndeyekuti they are failing to provide backup of their case. So last week that the charge sheet of the warrant of arrest haina kukwanisa kuappear mukoti, and nobody even came kubva kune mapurisa acho eindapo kunopesiwa docket rawo. We don't know the reasons, but hapana akauya. As of now, we can confirm that the lawyers vari kudefenda comrade Nyokayemabhunu, they were not even finished again with the charge sheet yekuti mhosva yakanyatsa kupara ndeipi, so that if there is a defense yogadziriswa yoitwa mazviri. So this one vana comrade Sean, siyai zvamuri kuita, isiso hatikuwengei, you are part of our generation, and the only good thing you can do to Zimbabweans kutsiura mudhara wenyu kuti gadhilivhe zviri kudiwa nezimbabwe. Kana zvaramba new leadership come, muramba muchanda nemamwe macomrades muchienda kumberi. This issue of facilitating political persecutions, ngatisiyanei nayo. This is not needed as part of our generations. Then we know kuti the pathway yavari kuda kushandisa, vari kupika zvinhu zvavakaita on this other comrade patachita ongororo, zita ravo taripiwa, ane nyaya futi achiri mumacourts ekusouth Africa, aine nyaya dzabikwa futi nenyaya embassy, anonzi Frank Buyanga, vakamurambira futi identity. Patakaona isisi kuti there are individuals from the government were approached, that's when we noticed the embassy of Zimbabwe ichitaura kuti isisi hatisi kuziva the correct identity yaComrade Nyokayemabhunu. Ndo patakati no, this political persecution is no any government system iri kupinda mazviri, zvigananda vari kuita zvinhu zvavo. So imimi weembassy, stay away from this zviganandas, musaite vanhu vari kutengwa kuti mupinde muzvinhu izvi. So patinoona kuti there is a government hand, tinono approach about the government ndeyedu. We don't need government offices to be abused. That's the reason why we approached the embassy. Come Wednesday, if they cook again documentation or IDs musi wechitatu and bring them to court, we will request the lawyers to capture the photos of those fake identities, because since we managed to do the proper homework, you could provide the correct evidence yekuti this person is identifiable. Ndo zvinhu zvaakwanisa kuitwa izvozvo. Admin yataurira ikatipa evidence yekuti all the documentation dziri proper dzanga dzichidiwa to identify comrade Nyokayemabhunu dzakaitwa idzodzo. But we don't know zviganandas, you know, komana vaya they don't sleep. But if they make a mistake yekuti they approach a government organization yekuZimbabwe iri responsible nekuprindwa kwezvitupa, woprinda another fake chitupa, we are going to have a problem with that. Straight away we are going to call for action kunoprindwa zvitupa kumakombe ikoko. Government organizations, stay away from this private political persecution. Vasiyei vaite survival yavo of the dying horse. We are very aware of what is happening. Tinonzwa vamwe munenge muchiti mimi tinomusapota comrade Sean, he is a military guy. Asiri military guy ndiani? Kana tikamutsigira maybe anogona kumuka ari army general wekuZimbabwe. Regerai wakomana. Those who understand the military system, kune mashefu akawanda mahombe pane mufana uya.
There is no shortcut which is going to happen kumilitary yekuti you wake up being our army commander muZimbabwe. Hazviitiki izvozvo panguva yedu. There is no level of corruption. Hamuvazive vakomana vekuarmy vaya. Ndinoziva hangu kuti vazhinji they just try to calculate vachiti ko zvikadai zvikadai. You don't really understand the ranks dziri kuarmy nevakomana variko. Boys dziya hadzitauri, they observe. Asi what you need to know kuti vakomana vaya vakasimba, try to bypass their channel. That's when you see kuti machangs haisi nyama. So Zimbabweans, don't be threatened. Chinzi just because mutara wacho ndi president anomuka ari army general. That's nothing. There is nothing which is going to happen like that. Mutsiurei vari padhuze naye kuti wafana vari kuti no. Stop that nonsense. Don't persecute fellow youths kana vachiita politics. It's a contestation of ideas. So hatisi kuda kunzwa izvozvo. Tiri kunzwa kuti masunga vakomana vekuuniversity vanga vachiprotest. Last 2 weeks we understand kuti pakaitwa maprotest pauniversity. There were genuine concerns. Malecturers achitaura kuti isisu hatisi kupiwa mari yakakwana. Just because of that hatichakwanisi kuenderera mberi tichiita basa. Zimbabwe yese iri kuzviziva. Chichemo ichocho tiri kutarisira kuti even nehurumende yakakwanisa kuchinzwisisa. Then vana vechikoro voita sei kana imimi makatadza kuadresa the concerns which we noticed in public. Vana havachakwanisi kuwanda malessons. Voramba vakanyarara vasingadzidzi. Do you wonder why universities kuti irambe ichiproduce qualified graduates who are not educated? We demand the release of vana vechikoro iwavo. We are going to make a follow-up. We know muri kuedza kuataka each and every system. Regedzai zvamuri kuita izvi. Because what is going to happen? 10 vanhu vari kuprotesta vari uko muri kusunga. 5 vari kuprotesta vari uko muri kusunga. 3 vari kuprotesta vari in another organization muri kusunga. When we decide to come together as these organizations, we are going to be thousands and thousands. But we don't have an agenda of causing an unrest. If the students are practicing their human rights, allow them to do that. Vana vechikoro vari kuda kudzidza. So just because vana vechikoro vada kudzidza, they protested kuti malecturers kuya kubasa. Hurumende, do something. The lecturers themselves, they spoke. Vakataura kuti isiso hatisi kuramwa mabasa because hatisi kuwana. You know the problem. Vapei mari malecturers ekuma universities. Mari yacho vakataura vakati pakaenda mugabe we were getting 2,300 each. Wapeika mari yacho iyoyo vadzoke kubasa vaende. Hamuna need of research iripo. The lecturers came out, they spoke, they said tiri kuda mari yakati. So as a concerned government, you need to do that. Kana musingagoni maona kuti you cannot deliver what is being demanded by the lecturers. Don't arrest the students. Surrender power. So, Zimbabweans, this issue is not a small issue. There is a private political persecution ikuramba ichiitika. Ichikonzerwa neizvozvo kananda izvo. Truth wakomana, it's now time kuti we must keep on updating each other. Takakupai different admins. I think the admin panel ye Nyokayemabhunu iri pano iri well balanced. Wapei information whatever which is happening kum area yamuri. Vanochitsa kwatiri, then we share that information. Then avo vanenge vachibuda vachiti threatena. No, we are not afraid of you. Then the other issue, we are saying Zimbabweans, we need to be united. Stop this issue yekuti you attack each other musina the proper information. Trukuona ma journalists, ma bloggers, they try to fight each other. Chinzi imimi
munopa comrade Gambakwe information, so we attack you just because ndiye wamasarudza kushanda navo. Hatina kusarudza kushanda najournalist Gombakwe. He is using his money to be wherever patinenge tiri kuda kusangana. We met him ku embassy. He is using his money to attend court sessions. Even imimi wana Simba Chikanza, you are allowed, but we know kuti muri kure. You never approached anyone muchiti mukuda information mukanyimwa. But you are treating muchiataka Gambakwe as if kuti hanzi the wakomana weNyokayemabhunu wasarudza kushanda naGambakwe. We never avoided to talk to any journalist. But the difference iripo ndeyekuti whoever wamunenge muine access naye taurai naye iye, kwete kuti tichida kutaura naningi. So stop attacking others musina information yakakwana. We don't endorse journalists, but if a journalist akakwanisa kusvika panzvimbo anowana first hand information or report. This is what is being done naGambakwe. Ndosaka isisu tichimutera. Hatitomuziviwo isisu kubva kumashure, but he is someone, a fellow Zimbabwean, ari kuisa effort yekuti pari kusangana vanhu vakasanganiswa nenhamo yatinayo, iye ari kuisawo effort achisvika ipapo. Whoever anoisawo effort achisvika panenge pachiitika zvinhu vari concerned naComrade Nyokayemabhunu, tinoregedza kufara naye sei? So ngatiregedzei kuatakana tichida kutraya kuinvolva issue dzemamwe maorganizations anenge asinei nesu. Wana Comrade Simba Chikanza, you keep on saying, Comrade, you trying to interact, to connect Comrade Geza and Comrade Nyokayemabhunu. Please, this is not the correct time for that. Nyokayemabhunu is Nyokayemabhunu. Geza is Geza. Kutsigirana kwatinenge tichiita, it's out of, we have same concerns. So don't try to connect anyone there. But Zimbabweans havasi vanhu vakapusa, vanhu vakadzidza. They can connect the dots. If they connect to the dots, they can make whatever conclusion which they make. But we are not there kutiti iwewe zvavataura ndizvo zvavataura hazvisirizvo. Honde yatinayo ndeyezvigananda zvatiri kuti pasi nazvo. So comrades, tataura kwenguva yakareba because I am very angry with the information which we got yema-attempts ari kuitwa pana Comrade Nyokayemabhunu. Chatiri kufarira ndechekuti these guys, they thought kuti ndo vega vane privilege to the top political comrades wemuSouth Africa. South Africa and Zimbabwe got good relationships as neighboring countries, as sister countries. This doesn't have to do anything to do with the ZANU-PF. It's a national agenda. It's South Africa and Zimbabwe which is working hand in hand, not ZANU-PF and South Africa. Tinonzwana Comrade Mutsvanga vaitira no, South Africa is our sister. No. If they were your sisters, all the attempts dzamuri kuita imimi, why vachiuya vachitipa that information vamunenge muchifungidzira kuti ndidzo shamwari dzenyu? Nobody is happy nezvaakuitika kuZANU-PF like now. Ndosaka tiri kuti all the youths ngatirambei takabatana. Unity is what we are preaching. My journalists, we respect each and every journalist. Wherever we are sharing information, whether ndivana Comrade Simba Chikanza, ndivana Comrade Gambakwe, the message yatinayo nesituation na Comrade Nyokayemabhunu iri kuda kuti iende kumberi. Kana paine mistakes aitwa presentation information, tiine corrections atinenge tinawo, we come with the corrections toisa panapa pachannel, pekuti everyone can reference ocheka facts atetamupa kuti are they correct. So maZimbabweans, muwe nemanheru akanaka. Share channel kune vanokwanisa kuitira kuti tese tirambe tiri pasame page, pasaite vanhu vari kupiwa information iri wrong. Takanzwa nezuro kurudziro ichiitwa ipai vanhu vekuMidlands channel, because ndo vamwe vari kumisinterpreta zvinhu zvatiri kutaura izvezvi. Midlands, goerwai channel, pindai mumachannel, tengai data, then tibatirane neall Zimbabweans ikoko.
toda kutendai manhero ano. Ticharamba tichikupai mamwe maupdates as they come. Muve nemanhero akanaka. Tatenda.